Timbogarei pasi. Ndinokwazisai mosi muzita Mambo Jesu. Amen. Ini ndinoitwa Boniface Chakarova. Ndakamira pano, ndakamirira sababa. Sezvona baba vedu vazhinji vose vakapera kufa. Baba vedu vatasara navo vamwe chete mufamily kwaTakarova. Saka ndamirira baba ivavo nokuti vari kure. Kune zviriko. Saka ndoda kukutaurirai nhoroondo ya musikana avetapo anonzi Mercy Chakarova. Mercy Chakarova akaberekwa nababa vedu vainzi Office Chakarova naNelia Muziringa. Mercy achiberekwa akaberekwa musi wa30 November 1959. Akakura kusvika paprimary school yake akaitira pa chikoro chinonzi Rupere Primary School.
kwaChihota kudhuze nekumahusiku. Apedza primary yake abudirira mukati meprimary, akaenda paSt Ignatius, ndo pakaita secondary education yake kubva form 1 kusvika achipedza. Messi uyu akaroorwa muna March 1978. Aroorwa muna March, first born yavo yavakatanga kukomborerwa nayo vakaibereka muna 1979. Vabereka first born yavo muna 1979. Messi akachata muchechi yeRoman Catholic musi wa 7 December 1991. Ndo nhoroondo yaMessi yandiri kukupai pakukura kwake. Handina kutaura zvekubasa, anga ari mushandi, anga achizvishandira pamwe chete nemurume wake. Ndakuda kuenda pamacharacters aMessi. Messi isusu vekwaTakarova tatorerwa rinonzi pila mukubatanidza. Mwana angaine rudo rwanisingagonekana kutsanangura. Vende raatisiyira rakanyanya, nokuti anga ari muumbi wemhuri yekwaTakarova, anga ari mubatsiri wemhuri yekwaTakarova. Asingasarudze kuti iyi mhuri yakati, asi kuti aitotsvaga kukuunganidzai. Ndinoda kuti nditende zvakare komborero yakaitwa mhuri yekwaTakarova, tichipiwa mukwasha wedu Makazhi. Mukwasha wedu Makazhi munhu akanga asingazviratidze ukwasha kana asvika kwatiri vana atezvara vake. Aitonyanya pamberi kuuya kuzoti dai tadai. Saka ndoda kuti ndiomberere mhuri yekwaMakazhi, makaita henyu, makatisimudzira. Ndinotsokorera zvakare mukwasha Makazhi, inzira yedu, ini newe tiparadzaniswe zvakare nerufu, sekuparadzaniswa kwataitwa nehanzvadzi yangu. Hatina kukurasa nemhuri yekwaMakazhi yose. Tinokudai kwaTakarova semadirwo amanga muchiita Messi. Ndinoda kukumbira, wakateerera kusvikira murufu, wakazvidukupisa. Wakateerera kusvika murufu, mwana wakateerera. Ndoda kuti dai mambo vadzoka varwira mweya wake, vamuponese nekuda kweunyoro hwavo, Messi anga achititira zvakanaka. Messi anga ine rudo. Vasikana vekaRova makawanda. Ndinongoda kukumbiro hangu, nekuti ndikati Messi ndinenge ndichinyepa. Paite vatatu vakangofanana naMessi, mazvita henyu. Ngatisumukei tichitangisa mutoro wemisa. Muzita raBaba neMwanakomana naMweya Musande. Ama rupenyu rwaMambo edu Yesu Kristo, norudo rwaMwari Baba, noruwadzano rwaMweya Mutsvene ngaruve nemi narini. Taungana pano kuti tisusukidze mweya wehama yedu Messi Makazhi, uye nekurangaridzwawo isu pachedu kuti tigadzirire zuva rakaita sairori kana rosvika. Hama, ngatichirangarirei matadzo edu taapfidze nemwoyo wose.
Ndinobvuma. Mwari muna masimba ose tiitrewo tsitsi mutiregererewo matadzo edu mugotisvitsawo kuupenyu husingaperi. Ngatisumukei tirumbidze Mwari.
Ngatinamatei. Mwari Baba mupi woupenyu, tinotendera kuti mwanakomana wenyu Jesu Kristo akatifira pachipiyaniso akamuka muvafi nezuva retatu. Mesi makazhe mukristo watiri kunamatira nhasi aitenderawo kuti Kristo akamufira pachipiyaniso akamuka. Tinokutetereraiwo kuti muzomutsa mesi mwana wenyu muvafi nokumuwanisa upenyu hutsva hwaKristo anogara achitonga nemi pamwe naMweya Mutsvene kwemisi isingaperi. Chiverengo chokutanga zvakaratidzwa 21 1 to 5a 6b to 7. Inzwai chiverengo chinobva mubhuku rezvakaratidzwa Yohani. Ini Yohani ndakaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rakare nenyika yakare zvakanga zvapfuura, uye gungwa pakanga pasisina. Ndakazoona guta dzvene, Jerusarema itsva, richiburuka mudenga, richibva kuna Mwari, rakagadzirirwa semwenga, mwenga akashongedzerwa murume wake. Ndakanzwa izwi guru richibva pachigaro choumambo, richiti, tarisai muone kuti Mwari ava kuzoita musha wake pakati pavanhu. Achagara navo, ivo vachava vanhu vake, iyewo Mwari pachake achava navo. Achapukuta misodzi yose pamaziso avo. Rufu haruchazovapozve, hapachazova nokuungudza kana kuchema kana kurwadziwazve, nokuti zvinhu zvakare zvinenge zvapfuura. Uya akange agere pachigaro choumambo akati, tarisai muone, ndava kuita kuti zvinhu zvose zvive zvitsva. Ndini Arifa naOmega, ndini mavambo namagumo ezvinhu. Kune vane nyota ndichavapa mvura pasina muripo, ichibva mukasipiti kemvura yeupenyu. Uyo anokunda achawana mugove wenhaka yezvinhu izvi. Ini ndichava Mwari wake, iye achivawo mwana wangu. Shoko raMwari. Tenzi ngave nemi. Inzwai shoko rakanaka rakanyorwa naJohani.
chapter 19, verses 17, 18, 25 kusvika 39. Masoja akatora Jesu akabuda akaenda akatakura muchinjikwa wake kunzvimbo inonzi Dehenya kana kuti Gorogota muchihebheru. Ndipo pavakanomuroverera pamuchinjikwa ipapo aina vamwe vaviri vachiti, mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe, iye ari pakati. Pedyo nomuchinjikwa waJesu pakanga pamire amai vake nomunun'una wake, nomunun'una wamai vake Maria mudzimai waKleopas naMaria Magadharena. Jesu paakaona amai vake nomudzidzi wake wapamwoyo, akamira pedyo akati, amai, mwana wenyu uyu. Ndokuti kumudzidzi wake, amai vako ava. Kubvira ipapo mudzidzi uya akatora Maria akagara naye kumusha kwake. Mushure maizvozvi Jesu paakaona kuti zvose zvazadziswa uye kuti magwaro matsvene azadziswe, akati, ndine nyota. Ipapo pakanga paine mudziyo uzere waini inovava. Naizvozvo vakaisa chiponjisi chizere waini inovava iya pamuchenjere, vakachiisa pamuromo pake. Jesu paakasveta waini iya inovava akati, zvapera. Akakotamisa musoro ndokubva afa. Zvarakanga riri zuva rokugadzirira Pasika, vaJudha vakakumbira Pirato kuti makumbo avo atyorwe uye kuti zvitunha zvibviswe, kuti zvitunha zvirege kunge zviri pamuchinjikwa pamusi weSabata, nokuti Sabata iroro rakanga riri Sabata guru. Saizvozvo masoja akaenda akatyora makumbo okutanga newechipiri weavo vakanga vakarovererwa pamwe chete naye. Asi pavakauya kuna Jesu vakaona kuti atofa, havana kumutyora makumbo. Mumwe musoja akamubaya parutivi pake nepfumo, pakabva pabuda mvura neropa, uye akazviona nameso anopupura uchapupu hwake ndohwechokwadi, uye anoziva kuti anotaura chokwadi, kuti nemiwo mutende, nokuti zvinhu izvi zvakaitika kuti chinyorwa chitsvene chizadziswe chinoti, hapana pfupa rake richatyorwa. Shoko rakanaka raTenzi. Kwaya ndimo mangwanana manheru.
kwangu wose inofara muneni wazwa moyo wa Yesu iyeuke Yesu mazvita enyu ndinomira pano pamberi penyu kuti andisimbisewo ataure ari iye, nokuti musha haufadzi kana mangwana vanhu voramba vachiuya pamusha, paripo chete pamusha pako panoridzwa mhere, paripo chete paunenge uchingonzi iwewe nematambudziko. Saka ndinokumbira ivo Mwari kuti mweya wavo mutsvene utipfeke tose muri yeSt Canisius. Ndinotaura izvi nokuti hatina nguva pfupi pfupi taradzika vamwe vaviri vemumhuri yedu, asi handina simba nazvo kuti ndinozvidzimura sei, nokuti muridzi wavo anenge ada kuti zvichiitika, uye handina simba nekudzora nguva kana kuimanikidza kana iye achinge atendera kuti munguva yaakatara achitora vana vake. Vadikanwi, ndinobatikana zvikuru semufudzi kuti nguva pfupi pfupi tisati tanyaradzwa kubva mune dzimwe nhamo, tinonzwa imwe nhamo zvakare ichiuya munzeve dzedu pakati pedu kunzi mai Makazhe hakusisina. Asi Mwari vanoti ivo zvavo, regai ndibvise vakarurama pakati penyu, regai nditore vandinoda kuti vachiuya kumusha. Rufu rwamai Makazhe rwakandirwadza zvakanyanya, ndikazogofarawo futi zvakanyanya. Rwakandirwadza nokuti vaishuwira kuti vawane masakramende ose aya anoti kugamuchira muviri neropa raKristu, rupinduko, chizorwa chavarwere. Munguva yavakazonopinda muchipatara,
tichitaura nababa Makazhe taifunga kuti vari kungoendawo zvavo kuma-regular checkups, tiine chivimbo netarisiro yekuti vanodzoka kumba. Nyamba Mwari dzimwe dzenguva vanoti kwawabuda uchienda kukudzosa kumba ndini, iwe wega udzoke. Kudzoka ndekwaMwari. Mai ndokutaurira baba Makazhe kuti vana baba makavaudza here. Chiri chishuwiro chekuti vagamuchidzwe masakramendi aya. Zvakadaro Mwari havana kutipa mukana nemazuva ataitarisira kuti tichavashanyira, nokutiwo ipapa ini ndairwara, baba Murwira vakabatikanawo nerimwe basa, asi hatainge tichizvitora kuti vainge vachiri kuchipatara. Kusvika musi wechipiri watakazobvunza baba kuti mai vachiriko here, baba vakati hongu variko. Tikati chiregai tionewo kuti tingasvike sei mai vaonekwe. Baba Murwira vakaenda kunoona amai. Chavakanditaurira ndechekuti baba, mai vanorwara. Tikati baba, hapana zvatinogona kuita, isu ngatiitei zvatinogona zvatakasarudzirwa kuvanamatira nekuvaitira muteuro wemisa. Mazuva mashoma anenge 2 kana 3 ndakanzwa baba vachiti ndasangana namai Chikore kuungano yanga iriko yemubatanidzwa. Vakati mai vanorwara. Baba havana kutora zvakare kuti ndoenda mangwana, vakaenda zuva iroro vakanovanamatira. Chavanondiudza ndechekuti ndakavati mai Makazhe, ndini baba Murwira ndauya kuzokunamatirai. Mai havana kuresponda nemutauro, asi vakaburitsa musodzi waiyerera. Zvikanzi nababa ndakaona kuti vandinzwa kuti ndasvika, uye ndinoona kuti neimwe nzira pane kutaura kwavaita kwandiri. Ndikati maona sei? Vanzi urwere huripo baba. Zvose izvi zvakaitika munguva yataitarisirawo kuti mai vachaita zvakanaka, asi neni ndakati dai Mwari ndichitaura nabrother mauro acho, mafambiro ataizoita zuva ramangwana. Tina mai vakati vanoda kuonekwa, tine murwere akati anoda kuonekwa, asi dai tagona kuti titange nekunoona mai Makazhe. Usiku ihoyo hweSaturday ndo patakazonzwawo kuti mai vashaya. Vadikanwi, ndinoda kuti ndikupei zvishoma zvandakaona pana mai Makazhe semutenderi wangu, samai vangu, sachipangamazano wemayuthi, seshamwari yenyu, sehama yenyu. Bhenji ramakagara imi hama dzacho ndopavaigara ipapa mbere ya uchiona kuti
kuti vakadanwa naMwari, ivo vakabvuma kuda Mwari zvizere. Chandakaona nekudzidza zvikuru mavari ndechekuti Mwari tinofanira kumuda nguva dzose, kwete nguva yekuti zvinhu zvakanaka, kwete nguva yekuti tichine utano, asi Mwari anoda kudiwa nguva dzose. Saka amai vakandiratidza chinhu chikuru. Mharidzo yavakandipa ndeyekuti kunyangwe ukarwara zvinengei, usasiyana namambo edu Yesu Kristu. Kunyangwe zvikarwadza zvikadii, ramba wakati kwati naivo Mwari. Amai vakaramba vachitevera nzira yavakasarudza kuti vanoda kuitira Mwari. Mumwe musiwo ndakavati naye amai, kuri kutonhora, mavingei? Vakati baba, upenyu hausi hwedu, upenyu ndehwaMwari. Upenyu hwenyu musasiya chinhu chinonzi rudo. Mwari pachake agozotisarudzira upenyu husingaperi, nekutibvisa murima, nekutibvisa mune zvakaipa, achitiunza kuchiedza chake. At the heart of the Christian faith is the hope. Upenyu hwemumwe nemumwe watinorarama naye murupenyu runo. Saka Mwari vati nhasi mesi zvakwana, chibva pakati pavo munyika iyi inofiwa, munyika ine marwadzo. Ndinoda kuti mumwe nemumwe ivo Mwari vachaziva chavanoda murupenyu rwedu. Ivo Mwari vachatibatsira kutinyaradza. Hatigone kunyaradzana, asi tinonyaradzwa naivo mashoko avo. Amai Maria, maiteverwa nemwana wenyu, chivai murevereri wake, chimufukidzaiwo nekwiriti yenyu, asawane kumwe kwaandonoenda kusina baba, asi aende mumuzinda wavo worufaro. Chinyaradzaiwo zvakare mhuri yose yasiyiwa, baba Makazhe nemhuri yavo vawane tarisiro yekuti mai vatungamira uye vava pedyo naMwari. Ndokutaura kunoita Pauro achiti tiri kure namambo kana tiri mumuviri, nezvo tinofanira kubuda mumuviri kuti tiende kuna ivo Mwari. Mwari ngaakubatsirei mose, akusimbisei nekukushingisai munguva yakaomarara yakadai. Mwari akupei mweya mutsvene unokubatsirai kusvika mukunoradzika hama yedu tiri pamwe chete, nokuti ndiye waita izvi. Zvose tingataure chino nechino, asi Mwari ndiye anotendera kuti chakati chiitike. Zvose izvi nemuna Kristu mambo wedu. Amen.
Hama dzadiwa, hatirasi moyo mukutambudzika kwedu savanhu vasina chitarisiro, asi tinovimba namambo wedu Yesu Kristu, anova ndiye akakunda rufu nokumuka kwakaita muvafi. Naizvozvo ngatiise mikumbiro yedu kwaari. Mambo wedu Yesu Kristu, ndimi kumuka kwedu, ndimi upenyu hwedu. Tarisaiwo mwana wenyu uyu Mesi akatisiya, mugamuchirewo norupave kuti azogara navamwe vake navasande venyu muupenyu husingapere. Tinzweiwo mambo. Ropa renyu mambo risuke Kwazwai Maria, dzine gracia, akakombolewa pakati akakombolewa Mambo wedu Yesu Kristu iti kuna Baba, zvanzi nemhuri yenyu ndo zvichemo zvatinazvo izvi, muchitibatsira namashoko enyu amakati. Ndinoziva hwai dzangu uye hakuna anodzibvuta muruoko rwangu. Onai mambo mwana wenyu uyu Mesi, tinomuisa mumaoko enyu kuti agare achichengetwa nemi. Donzwaiwo zvichemo zvedu izvi, mutireverere pana Mwari Baba.
manamatai kuti mupiro wedu gamuchirwe naMwari Baba wana masimba ose. Mwari Baba vedu, gamuchiraiwo zvatinopira kunemi izvi, tichinamatira mese akatisiya. Tinomukumbirira kuti mumunzwirewo tsitsi, nokuti akagara achivimba naKristu, mambo wedu, muponesi wedu, anogara achitonga nemi kwemisi isingaperi. Mwari, zvechokwadi ngatimutendere, nokuti ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvinotisvitsawo kuupenyu. Mwari Baba muna masimba ose, nyakugara narini, tinokutendai misi yose, tichirevererwa naKristu muromo wedu, akabvuma kufa kuti anunure vanhu vose kurufu, uyezve kuti tive vanhu venyu narini. Naizvozvo imi Mwari Baba, tinokuimbirai misi yose pamwe nengirozi navasati vose, tichiti zvechokwadi. Imi Mwari Baba, mune usande hwakakomba, usande hwose hunobva kwamuri. Tumaiwo mweya wenyu azonatsa zvatiri kupira izvi, zvive muviri neropa raIyesu Kristu mambo wedu. So akazvipira kurufu, akabata chingwa, akakutendai, ndokuchimedura, akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirweni. Vapedza chirariro, akabatawo mukombe, akatendazve, ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose uyu mukombe weropa rangu rechitenderano chitsva chisingaperi, rinoteurirwe mina vanhu vose kuti matadzo aregererwe. Rai kuti tizogara upenyu husingaperi pamwe naMaria muvirirwa amai vaYesu Kristu Mwari mwanakomana, pamwe navapostori vedu navamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu.
kuti tose pamwe chete tizokurumbidzai tichikupembererai tiri nhengo dzayesu kristu mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomumo waKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Muponesi wedu pachake ndiye akatirayira kuti tose tinamate tichiti Baba vedu muri kudenga. Tinunureiwo Baba kune zvakaipa zvose, tinzwireiwo tsitsi kuti tigarike murupenyu rwedu, mutibatsire nguva dzose tinzvenga matadzo nokukunda matambudziko. Takatarisira kuuya kwomuponesi wedu Kristu nokuti ndimi mambo. Mambo edu Yesu Kristu makati kuna vapostori venyu, ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Regai kuringa matadzo edu, muringe chete chitendero chesangano renyu, mupe vana varo vose rugare nokugarisana sehama nehama. Imi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Rugare rwamambo ngarwe nemi nari. ngatipanane mucherechedzo werugare rwaKristu. Wayana ya Mwari, shakumbira dzera ndiwo voga vanouya kuno kumberi vachigamuchira zvikuru makatolike maita zvenyu.
Ngatinamatei. Mwari Baba vedu, tagamuchira muviri neropa romwana wenyu Jesu Kristu, tinokutendai. Tinokumbira kuti hama yedu Mercy Makaje aidya nesumbuwa iyi akurumidze kusvika kumabiko okudenga aakafa nogadzirirwa. Ndicho chichemo chedu kwamuri Baba, mupiwo mufaro isingaperi. Zvino tichatungamirirwa kuti tichinzwa maspeeches edu. Chokwadi ndikuzevezerana na-MC kuti vanotaura vangova muchidimu. Vazhinji tinogona kuzopedzisira hedu ta-graveside. Saka tinenge tichiona kuti taapapi nenguva kune vari kutaura. Mazvita henyu. Maita enyu Baba, ndichakumbirawo Baba womunhu P takaruva vauye amai vemunhu vachigadzirira maita zvenyu. Soroi sangano dzvene raMwari ndakamira pano, ndamira sababa wemunhu. Vana baba vedu vakashaya. Ndokutendai kuuya kwenyu kwamaita mese, kuuya kuzokuta rufu mwana wangu Mercy, kuuya kwenyu nouwandu hwenyu kwandifadza uye zvikandiratidza kuti Mercy wanga uchibata zvakanaka kereke raanga achinamata mumhuri, munharaunda nemunzvimbo dzakasiyana siyana nekumabasa. Ini handina zvizhinji zvandiri kuda kuti nditaure nekuti nguva yedu sekutarwa kwazvaitwa ishomanani. Ndinopa kutenda nebasa guru rakabatwa naMercy semwana wokwaChihota, wanga wakatungamirira kuvasikana, wakatungamirira zvakare kuvakomana nounyoro hwake hwaanga ainahwo. Munhu anga achigona kubatanidza mhuri uchiti apa hatigadzirisei takadai, apa hatigadzirisei takadai. Watambudzika kuvana, kumhuri, muzvikoro, waitora uchiendesa kuzvikoro. Wanga uri munhu waida kuti mhuri ibudirire, ionekwewo semhuri yekwaChihota. Saka naizvozvo munhamo chaidzo, munhu akanga asashayike kana paakanga akurwara taitomunzwira tsitsi. Waiuya asi vapenyu vane utano vachikundikana. Pane mafunctions api naapi hawashaya. Uyezve dedza vanina nehanzvadzi dzake nevazukuru nevana handei. Saka ndisitaura zvakawanda, ndinoti hangu mwana wangu Mercy, famba zvakanaka. Mwari akuitire nyasha kumweya wako. Ndatenda hangu hama dzangu, ndiri kutendai. Maita enyu Baba, ndichakumbirawo amai. Ndinoti pamusoroi chitachaunganira kuperekedza mwana wangu.
Ndinotanga kuti pamusoroi vafundisi vedu vose vabata basa remwana wangu. Ini ndinopupurira mwana wangu Messi. Sekunzi tigadure kuti nguva yedu ishoma. Ndisati ndakanganwa nekukura. Chinhu chakundifadza chaizvo, chandifadza chinhu ichocho. Messi akasarudza chinhu chake. Uye chinhu chake mabatirwo achaitwa andifadza. Ndisati ndataura zvakawanda. Nokutendai chaizvo ndo chinhu chandichatanga nokuti chapinda pamwoyo wangu kuti basa rake raakasarudza. Munhu akasarudza chinhu chake, vanhu vakasazomboondongera chinhu chakanaka. Nokutendai vatenderi vadiwa vose pakubata basa raMessi. Haleluya. Ndisingapedze nguva yakanyanya ndoda kutsanangura kadiki pamusoro pemwana wangu. Messi akakura akanyarara. Ndo chinhu chaakanga ainacho. Aside kuti kana munhu akanzi akanyarara akanganisa, anokanganisa. Asi akanga akanyarara Messi. Zvaindifadza. Kana dai akakanganisa chinhu, Messi anga asina rugangazha rwekuti munopindurana muchidai anga ari munyarari. Zvinhu zvaindifadza mukati meupenyu hwake. Uye akabata basa rakakura mukati memhuri. Ndinoda kutenda basa rakaita Messi kuti panguva yakadarika atete vangu mukati menyika ino, Messi akasara achibata nemhuri zvizhinji, akabata zvakanaka pamberi paMwari. Zvakuti ndiri kumusaruta nhasi kuti Messi azorora mwana wangu akabata basa. Kunyange munesu takamubereka, tinoona tichitenda Messi panguva ino. Ndozopedzisa ndichiti ndiri kutenda vatete vangu nekuti handirege kutaura chinhu ichi. Tete vangu vakamira segamba pamusoro paMessi nekuti ini naMessi takasiyana 5 years. Saka ndakanda akamunhu yari kamunhu futi. Ndoda kuvatenda tete vangu chakunga chichinzwa pamusoro paMessi. Zvakanaka zvese zvatarumbidza nezvamaona nezvandaona mukadzi yedu kunyange musina kumuona. Ndoda kumutenda pazuva ranhasi uye kumusaruta nekuti akamira nebasa raMessi kuti risvike pariri. Zvisiri nyore, zvakanga zvakaoma kuti mukadzi asvike pabasa iri tizogona kusvika patari. Ndoda kutenda vatete vangu vairadziwa. Ndoda kukutendai pamusoro pebasa raMessi kuti zvamakabata nekushingaira kwaatete vangu vakashingaira atete. Handina kusora mazvimbakupa kwete, asi vakashingaira murandakadzi ari pamushini, ari papi achivavairira kuti Messi aende kuSt Dominic's kwaakafunda. Saka chinhu chandinotenda pamberi paMwari. Ndinozvikudza izvozvo. Ndo zvinhu zvandinosuvira kuti mwana wangu. Ndozopedzisa nemashoko anoti Messi ndinotenda kuva naye nezvizhinji zvaakandiitira zvakanaka, nezvizhinjiwo zvandakamuitira zvakanaka, nezvaakanditadzirawo, nezvandakamutadzirawo. Messi andiregerere pane zvandakamutadzira, ini ndimuregerere pane zvaakanditadzira, kuti Messi agofamba murugare. Kunodaro kutaura kwaamai kana varipo nokutenda. Ndinoda kutenda mhuri yose kubata kwese pana akabata, nokuti ndingatoswera ndiri pano kubva vekumukwasha. Ndinoda kutenda kubva nemhuri yose zvayo pakubata basa remwana wangu. Ndinoda kutenda uye ndigotenda mukwasha wangu. Ndoda kutenda vamakasha, ndibatire kutenda mukwasha wangu. Vamakasha ndinokutenda nekuda kwewedhingi yenyu naMessi kuwanano yenyu. Handina rimwe zuva radikani chaunga kuti Messi akamboti garai apa ndimbotaura mazwi okurasika nekuda kwamakasha achitsanangura kuti zvazodai zvikazodai. Ndoda kutendai vakwasha vangu. Kuparadzana kwakadaro kunokosha. Zvinhu zvandinongwesa pamberi paMwari kuti chirambai makadaro muinesu vamakwasha. Murambe muinesu nemhuri yose kwamakasha. Rambai muinesu panherera idzi. Ndichiti haleluya. Ndingati ndasarudzana nekuda maita zvenyu amai
ndichakumbirawo mwana Gladstone auye pamberi, muyuthi wekuchechi achigadzirira maita zvenyu. After 23 years of not being in Zimbabwe, Shona yaku dinetsei. Sakara Shonglish. Vachakwanisa kunzwisisa, thank you very much. Vasingakwanisa kunzwisisa, find a translator. Pakati papa. Mom. I think the greatest quality about my mom, our mom, she had an ability to always smile, even when she was angry. And I really didn't like that, because you knew she was upset with you, but never would she show it. The love was always unconditional. She spent the greater part of last year in England with us, and she got to spend a lot of time with her grandkids. And the connection was instant. The love we shared for each other was instant. And the love she had for anyone and everyone that crossed her path was instant. She always had time for anyone and everyone. I was speaking to Rutilia Osai on Monday evening. We spent a good 45 minutes reminiscing about the times we would finish church on a Sunday, get home, Mom would prepare a meal, 30 minutes later we'd leave her, and then come back 3 hours later after the football. Not once did she complain, not once. And she always did it, come what may. She had the ability to bring people together. And the numbers in this congregation shows exactly that. So Mom, your battle has been fought. It's time for you to rest. And it's time for the rest of us to carry that torch forward and live in your light. Thank you. Thank you very much, Gladstone. Ndichakumbirawo muyouth akamirirawo mayouth maita zvenyu. Ndakamirira my youth, especially wekuchita cha Agnes na Alois. I mean the former members in the current crop. Mai Makaje was our advisor, and we were so lucky to have the couple as our advisors, Mr. and Mrs. Makaje. These were two conflicting characters. You'd know you do something wrong, Ms. Makaje would tell you right away. But Mai Makaje was a different character. He would speak a lot. Wakaita mskanzwa, wakakungokutarisa, you know kuti tete vari kureve chei, unobva watosiyana nazvo. For Shumba waiziva kuti Shumba vakakanganisa vanotaura, but kana vachiri kutaura mavhokabhulari, munenge muchiri kuwirirana. Todzokera kuna Tete. Tete, she did everything she did in love.
She nurtured in love. She advised in love. She inspired in love. I don't have much to say. Just to say, rest in peace, Tete. Maita zvenyu kwaya, ndichakumbirawo vakamirira sekuru Muziringa. Maita zvenyu. Msoroi vakuru vesangano rangatinamata muzukuru wangu nevese vaunganira muzukuru wangu parufu rwake. Ini ndakaremerwa, vazhinji vanondiziva zvakunge sokunge dambe ndichingomira pakati pevanhu ndichipupura zverufu. Saka iko izvi handina hangu zvakawanda zvandingataure pamusaka pemuzukuru wangu, zvizhinji zvataurwa, asi ndinongoti dai Mwari vandinzwirawo tsitsi, nekuti dzimwe nguva unosvika pakuremerwa kuti kudai Mwari vagona zvavo kuchinditora, nekuti vadiki ndo vari kuenda, wotarisa kuti kwenini ndichazovigawo nani ipapo panondibata. Saka ndinongotenda zvangu vose vauya kuzondibatsira kuviga muzukuru wangu. Ndatenda. Maita henyu sekuru nemashoko akanaka. Ndichakumbira ambuya Takaruva, tete vemunhu vachigadzirira. Maita zvenyu. Vakubve baba nemwanakomana namweya mutsvene sezvanga zviri pakutanga nazvinonaka rekose nemisisingake. Ndoti pamusoroi vana baba, pamusoroi chita chemwana wangu, ini ndiri kunzwa kurwadziwa, asi nekuda kwekuti maererano nekutsvaga kwakaita mwana wangu Sangano, ndinonzwa kusununguka mukati memwoyo wangu, nokuti zvatakanga tichisangana nemwana wangu tichikurukurirana, takanga tichipanana mazano ezvekuti tibatsire mhuri dzedu, tibatsire hama dzedu kuti tiregere kurasikirwa nechitendero. Ndingangoti hangu zuva ravakauya kwaMusami vakagofona nemukuwasha wangu amakazi, ndibatsirewo kutenda amakazi, ndinotenda. Vakabvunza kuti tinofamba sei kuti tisvike kumba kwenyu mama. Vakasvika, mwana wangu nemurume wake. Tanga tichipanana mazano, tichipanana njere, tichipanana zvinonetsa mukati kana mesangano,
kana zvatinoda kuti tisumudzire mukati upenyu. Saka nai ndinoda kutenda chete kuti vanhu wei tisazoita kunamata kwekutamba nako. Kunamata hakusi kwedambe, asi kuti ukanga wanamata Mwari nezvokwadi, mumwe nezvokwadi, unowanikwa uchipora, unowanikwa zvekare uchisumudzirwa. Hongu kufa kuriko, asi kufa ngatizivei kuti mutemo waMwari. Kufa zvekare ndokutanga kweupenyu hutsva. Kwakafanana nekuti ndikadyara mhodzi yangu yechibage ichazomuka yaane rimwe bukira. Saka naini ndakutotarisira bukira richabva mukati meme zvaonekwa nhasi nemhuri yekwaTakarova, zvaonekwa nhasi nemhuri yekwaMuziringa, zvaonekwa nhasi nechita chose, kunyanga anga asina bate zvakanaka mukati meupenyu hwake. Ngaazvibvunze zvinasa raane homework yekubvunza kuti inini ndepapi pandiri kuresa. Kana paine pauri kuresa, enda unobvunza kuti sangano rikubatsirewo mukutikwanise kuita zvinhu zvatakatidzira tikapikira kuti tinoda kuita maKristu, tichiteera nzira dzaamai Mariya Musande. Ngatidziteerei muzvokwadi zvose nemuna Kristu mambo wedu. Maita zvenyu nemashoko akanaka. Ndichakumbira mukoma wemunhu, mai wezvenyu, pamusoroi vatenderi vadiwa muna Kristu, ndakamira pano ndini mukoma mukuru kuvasikana kwatakaruva, kwatakazvarwa kwababa wedu, ini naMesi naamai Makasha. Tiri ipapo, ini hangu ndoda kungotaura kuti Mesi akanga ari mudiki kwandiri, ini ndini ndandiri mukoma. Saizvozvo kudaro pakukura kwedu chaiko chaiko hatina kumbotambudzika. Vanamai vedu vakanga vakabatana zvakanyanyisisa. Ende toda kungotenda kuti kugara kwatakanga takaita naMesi neni nanamai vedu, ndimboziva kuti zvakange zvakamira sei, zvakange zvakanakisisa zvakanyanyisisa. Kumba kwaamai vaMesi ndokwakatanga kutengwa, munoziva rainzi giramafomu riya kudhara, kwaamai nini ndokwakatanga kutengwa giramafomu. Saka taiti mahoriday ese taienda kumba kwaamai vaamai Mesi kunotamba giramafomu iyoro, zvichinakidza, takati tichirerwa zvakanaka zvakabatana. Saka ndoda kungozvitenda kuti makuriro edu akanga akanaka. Hapano takura taane dzimba. Munyikina wangu uyu aiti kana pese paanoenda, iye akanga aine motikari achidhiraivha, akatengerwa motikari naAmakasha. Ende ndoda kutenda muramu wangu aMakasha, makanga makaita zvenyu, munyikina wangu makamuchengetedza pamotikari iyoyo akanga ainayo. Aiti pese kwaaienda, kana dai akaenda kumasvingo kwaamwene wake, aitakura vanyikina vake nemotikari iyoyo. aMakasha vanenge varimo vari pasaidi, asi aituta vaive kwake ivavo vese, achienda navo masvingo achititakura. Aitaura kuti mukoma mirai pakati ndikutakurei tiende, toenda ikoko tonobatsirana mabasa euroora tiri pamwe chete. Munyikina wangu ndoda kumutenda, akanga aine njere dzakatesva dzakanyanyisisa nokuti akanga akafunda. Saka ndoda kupa kumutenda, ndigozotenda zvakare aMakasha. Zvakare izvozvo tapedza izvozvo, azodai kurwara takanomuona muhospital zveshu akanga achitambudzika nokurwara, asi tinongotenda Mwari kuti nguva yake yakanga yakwana. Haina anopotsa kana kuti kana nguva yakwana haukuna paunoenda, unongozikanwa naMwari kuti nguva yako yakwana, wobva wangozvamba zvangu, mweya wako unobva wazotorwa naMwari wedu Yesu Kristu. Tinoda kutenda nezvatakaitiwa zvese nemunyikina wangu. Aimbirwe Yesu Kristu. Maita zvenyu, ndichakumbirawo muzukuru Ana Jaririra. Jaringa. Maita zvenyu.
pamusoroi hama neshamwari ana mbuya vekwatakaruva nevekwamakashe makatinakira mese nenyaya yambuya mesi. Ambuya mesi ndambuya vangu pakuti ivo ambuya vangu vakabereka baba vangu uyu mwana wanzvadzi yavo rudo rune vanhu vekwatakaruva vanenge vamanyika munozova nerudo sereka ndozvakaita vanhu vekwatakaruva. Inini ndiri muzukuru wemuzukuru wepapa bhati vanondisevedza padhuze pekuti handizvinzwisise. Ambuya mesi hatitombotaura zvedu vakasanganisa vanhu vese sekungana kwatakaita nhasika umwe nomwane chapupu chake nezvavo. Anga ari musikana umwe kuti aizvininipisa iye ari muhombe munoziva vanonzi vahombe vamakuti mbinga vanga vari mbinga. Anga ari muhombe musikana iyeyo but anga akazvisa apa pekuti waingoti ambuya chakazoti vatodaira ambuya chakazoti vatodaira matopindurana vatogadzirisa. Saka dai Mwari vatibatsira isusu vacho tasara timire panzvimbo dzedu tikope zvakanaka zvinenge zvichiitwa nevamwe vanhu. Mwana anga achiita zvakanaka anga akarayirwa zvakanaka nevakwamai vavo vekwamuziringavo vakavarayira vana ivavo vane rudo runoshamisa. Ndoda kukutendai hangu mese nekuuya kwamaita kuzotikuta tarasikirwa ende hatisati tatotanga kuchema kwacho tiri kurwadziwa. Pauchafunga kuti chakati chiyadai chagadzirika chakadai wakufunga kuti ambuya mesi dai vanga varipo vangadai vandiudza zvekuita vandibatsira vandidii. Saka munongopererwa so handikone kuvatsanangura ndingatoti muswere wese ndakutaura kuti vabva vadai but chimwe chinhu chandakambovabvunza paserapo ndikati ambuya hamuzorore kuenda kubasa sei? Vamwe takaregedza kuenda kubasa kudhara imi muchizororai. Zvikanzi tete vangu vanonzi Agnes vakafa vachienda kubasa. Agnes iyeye ndiye amai vababa angu. Saka inini ndinotofa ndichienda kubasa handimbozorora. Saka munhu akadaro anga achisenzerani? Vakomana vavo vese vakura vakumadzimba kwavo vari kuita zvinhu zvavo. Vangosenzera isusu vamwe vese vachiedza kuti simudzira. Saka ndoda kutenda Mwari nemunhu akaita saiye ngatibatsiranei tiite saizvozvo tikope tisaite shanje but tikope. Toda kukopa tichiita zvakanaka zvese zvinofadza Mwari. Dai Mwari matibatsira. Sekuru Makashe ndoda kukutendai nekugara nambuya yangu zvakanaka vaidanana. Saka ngatidananei futi mudzimba dzedu imomo sezvavaita ava nemukomana wavo. Mwari vatibatsire. Maita zvenyu ndikaswerere. Maita zvenyu ndichakumbira tete mai Munyanga. Masikati akanaka muri ndoda kutanga kutenda ata muroora wangu kutendawo vana muroora wangu kutenda vana mai kutendawo mhuri yekwaMakashe. Ini mai varera apa ndimai kwandiri nokuti ndakauya kugara nemukadzi akararapo ndichiri mwana mudiki, asi anga ari mabatanidzi. Hapana wokwamuziringa kwakazorwa mai vasingazive, wokwachiota. Vana mai nini vese takakura tiri pamwe chete nehanzvadzi dzavo dzese, chero dai hama dzavo dzese. Vana mai avo vese vaiva Kambuzuma, vaiva kupi vese anga ari mabatanidzi. Tarasikirwa nemukadzi akararapo. Hanzvadzi yangu yaizviziva kuti chero dai ndikakanganisa ndikatadza zvinenge
hapana chavaitaura chokuti tete vazoti vagonzwika kuti tete vatadza. Vaitoziva kuti hai indotori wrong turn, vakangoda kutaura izvozvo. Saka ndarasikirwa, handidi kunyepa. Mumba medu tanga tiri vasikana 5, vakomana 4, vasikana ndasara ndiri 1. Ndakutongoti she was one of my sisters. Saka ndingo ndasara nemasisters angu 2 varoora vasara. Saka kurasikirwa vaindisapota zvataurwa nevaroora vangu vanga vachisumuka vachipupura mazikoma amisi. Ndozvinonyanya kuda kutenda zvikuru maprayers that were delivered on Saturday. I witnessed those prayers. Akapedzerwa kuitwa. Ndakaona kuti muroora wangu ari kutambirana nemunamato yake ari parwendo. We were there, we witnessed the incident with my brother on my side. Ndikazoona kuti hanzvadzi yangu agamuchira rwendo rwokutorwa nemuroora wangu. Ndoda kutenda St. Canisius makavasapota vamakazhi. Because the other Saturday makwana muri kuenda kuchechi usazokanganoka kuti chizodzo chevarwere. No, I know. My brother was answering. I know. Chibuda maperekedza titi time yatopera. Katora chirega yatinamate buda. Kuratidza kuti munhu akanga aine rudo, and my brother stood with her wife. I thank you, my brother. Ndoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka, vakupe simba and courage. Vana vacho ava nehama dzangu vana mainini, please support my brother. Ndokumbira, ndoziva kuti munotigonera sokungochengetana kwataita tichienda kwagutu kuenda nokudzoka. Maita zvenyu iko zvino ndakukumbira murume womunhu vachipedza vekuchita vachigadzirira tozopedzisira newechechi. Maita zvenyu. Tokumbira wekuchita vekuchechi vachizogadzira vakamirira mberi zvenyu. Naamai vedu ini ndinovati vazukuru naMesi, asi regai nditaure ne less than 1 minute nekuti vepano vanobva vati wakuda kunyanya. Ndinongoda kudoma chinhu chimwe chete, kana tazvipira kuita basa raMwari ngatiriitei zvezviro kwazvo. Kana tazvipira kunamata toita zvekunamata. Mesi ndinodaira kuti vazhinji vedu zvizhinji zvataurwa, asi kuzvipira kwavanga vakaita kuna Maria Muviri ndokwandinongoda kudoma chete.
vazhinji vedu tinopinda muzvita toita tsava-tsava nawo mabhachi tichitomarwisa, vamwe kungosiya diki chete kutora chigero nekumatsemura-tsemura. Asi Mercy akaenda tichiona. She said the full rosary with us that evening up until 7:15 usiku ihwo. Ngangode kudomwa ndezvekuti kana tichizvipira kuna Maria muvirigo kuti hatinongedzere kuna Yesu Kristu, to Jesus through Mary, toita zvezviro kwazvo, kwete zvekupfeka blue, asi zviri zvekuzvipira kuna amai kuti vatinongedzere kuna Yesu Kristu. At every Hail Mary, she would lean at the picture or the statue of the Blessed Virgin Mary. Papilo pao. She was moving from the center of the bed, vachiuya kuna Mai Maria. Vaiona ndo vaivadzorera pakati, and at every invocation of the precious blood of Jesus Christ and the divine mercy, vaiuya kuzogara pastatue ye-divine mercy. At the invocation of St. Padre Pio, she also responded. It was a miracle isingagone kutsanangurwa nemunhu achifamba. Mwari ndo vanoziya, but she went peacefully. Kwazwai Maria muzere gracia mambane makakomborerwa pana vakadzi, akakomborerwa mwana wambainyi Yesu. Amai vasande, hoyo mwana wenyu Mercy. Maita zvenyu tozopedzisa nechechi representative Mr. Moto. Pamusoro iyi ana baba, pamusoro iyi mhuri yekwamakaje, vanatezvara mhuri yekwachihota, hama neshamwari, vatenderi vadiwa muna Kristu, tine urombo nokutisiya kwakaita amai makaje, hama yedu, umwe wedu watainamata naye. Today we are laying to rest a parishioner who has lived an exemplary kubvira musha uno uchivakwa, vachiita mabasa akasiyana-siyana muparishi. Panguva yavakazorwara, vanga vari a youth advisor, vanga vari committee member ye-finance committee, asiwo vakazviona vaine chipo chikuru chavakapiwa naMwari chokuimba. Naizvozvo, she was a very strong member yeCentral Choir yeparish. Kunyange zvavo vakatanga kushandira sangano kubva kare kare, havana kuona kuti zvakakwana, vakaramba vachingoshandira sangano vachiita mabasa andataura. Nhasi uno tiri kurwadziwa separish, semhuri, nokuti asiya vende mumhuri, asiya vende mufinance committee yeparish, asiya vende muCentral Choir yedu. Asi tiri mukurwadziwa ukoku,
tine mufaro nokuti umwe wedu afa kufa kwakanaka. Vakafa vakabatana naMwari vachiita mabasa aMwari up to the end. Ini ndakawana mukana wokusangana nawo panguva yavo yokupedzisira nomusi wechina kuAvens Clinic. Ndakasvika ndikabvunza ko chii chiri kurwadza, vakati mudumbu. Kati ndikupei something to eat zvinogona kubatsira, madii kutora magrapes? Vakati ndikati ko ndokupai drink here? Kanzi ndikati regai ndishandise mazwi angu ababa munini nokuti ndiri chikaraoka sababa Makaje. Ndikati mai guru, kurwadziwa kwamuri kuita nomudumbu inyaya yekuti mudumbu hamusisina chirimo, mukadya zvinogona kuva nani, uye mapirisi amuri kupiwa nemishonga yose haigoni kushanda kana musina chamadya. Kanzi ndakaona kuti aiwa ndakundikana, asi ndakazoti ndaakubuda ndikati ngachinamatei. Ndakaona face yavo became bright, she became very attentive. Saka ndakanamata takabatana pamwe chete navo kubvira pakutanga kusvika pakupedzisira. Ndakazofunga ndandega kuti zvarevei izvi. Ndikafunga kuti ndinofunga kwavari zvinhu zvose zvanga zvisisina basa, changa chava nebasa chete kuva pedyo naKristu. Ndosaka ndichiti tine mufaro kuti vafa vari mumaoko aMwari, tichivimba zvakare kuti pari zvino vari mumaoko aMwari. Muri yokwachihota vanatezvara, toda kukutendai nebasa guru ramakapa kuna Messi, chipo chechitendero chaakatiparidzirawo isu kuburikidza nemabasa aaita pano paparish. Baba Makaje Shumba, tinokutendai nemabasa makuru amakaita muchichengeta umwe wenyu. You walked with her every step of the way, muchivasimbaradza, muchivapa zvose zvakakodzera kuti vave nani, asi Mwari vakazoitawo kuda kwavo. Nevana tinoda kukutendai, makagona kutora amai mukaitawo madanhanawo, vaitira zvose zvakakodzera, vakambova zviri nani. Ndinoti panguva ino Baba Makaje, yes, you became very strong muchisapota mudzimai. Now you need to be strong for yourself. Yes, Messi is gone, but Christ is by your side. Kana zorema, you need to call unto the Lord. Ndiwo anoti uyai mose makaremerwa, ini ndinokuzorodzai. Hama vadiwa, ndinokutendai mose mauya kuti zvaradzika umwe wedu. Ndichitenda zvikuru vekwaya matipa nzvisa yezvataita namai Makaje kana zvatibata zvokurumbidza Mwari nokuimba. Dai Mwari atipa nyasha muupenyu hwedu tigoitawo samai Makaje nokurangarirwa nemabasa ezvose zvatinoita muupenyu hwedu. Maita maita zvenyu.
Ndichakumbira amai vekwaMusara vauye kuno mberi vataure mashoko mashomanana maita enyu. Pamusoroi vana baba vezvomweya, pamusoroi sangano renhamo riri pano, ini ndinoda kutenda zvikuru nokusanganiswa pazuva ranhasi mukati meimba ino. Handina kumbouya muno, asi nhasi nokuda kwenhamo ndasvika muno. Ndinoda kutenda muroora wangu. Aita chinhu chinoshamisa, nokuti wanga ari mwana wakanaka. Mumhuri medu tarasikirwa ndiye muroora wangu wechinhamba 2. Saka zvokwadi ndarwadziwa, nokuti vana ava varoora vangu vari 3 vakabatana zvinotyisa zvandisina kumboona. Vose vave nevazukuru, asi vanogara muimba imwe chete kumusha. Bedwe, ndinoda kutenda norudo rwavo. Zvino nhasi vasara vari 2. Varume vavo ndinoda kuvatenda. Vakomana ndinokutendai zvikuru, nokuti muno rudo pachenyu. Handina kumboona kana zuva rimwe rokumbodaniwa kuti uyai murayire vana venyu vakonana, kureva kuti navakadzi vavo ndo zvavava vachingoita. Kana kuri kunyarara nokunyorova norudo, vanongoita sekuti vakazvagwa nomunhu mumwe. Handina wandinosarudza kuti uyu muroora wangu anopenga, uyu akadai, asi kuti varoora vangu vakangofanana. Kuita kwavo kunongova kumwe chete. Zvokwadi ndinotendai hama dzangu. Hapachina mashoko andinokwanisa kupupura, mashoko ose apupugwa. Ini chandinopupura rudo rwandai ndichitigwa nevaroora vangu. Nanhasi vasara varoora vangu, rambai makangoita saizvozvo. Ndinoda kukutendai zvikuru sei, vanhu vaMwari. Muchafamba nengoro dzomoto, muchivamo vanofamba netsoka. Fambai zvakanaka, maita chinhu chinoshamisa pamusoro pomuroora wangu. Mandichebetsera kuzochengetawo muroora wangu. Muchiratidza chido chokunge muchinamata naye zvakanaka zvinotifadza. Nokuti dene musinganamati naye zvakanaka, ndofunga vanhu vangadei vasimo muno. Zvapupura zvapupurazvo. Saka handioni kuti pane chimwe chandichapupura. Chandapupura nhunha dzadziri pamwoyo pangu ndedzokuti muone rudo kunoita vana ava. Wasvika pakuparadzaniswa norufu, vanongobika pamwe chete kumba. Saka ndinohwa kusununguka nazvo. Vamwe vatova navazukuru vose, hapana usina muzukuru, asi vanogara mumba mumwe chete kana vauya kumusha, vachibika pamwe chete, zvokuti havazikamu kuti iyi ndiro ndeyani, iyi poto ndeyani. Isu chatongoziva ndechekuti varoora vari pamusha. Saka kwasara vana vangu, mosara mubatane zvakanaka, muchingogara samagarire ama muchingoita, kutira kuti nesu vana mai venyu tive vanhu vakasununguka kumhuri yokwaMusara. Nokuti kana vana vasingawirirani, mai havafari, nokuti nyaya zhinji inouya kuna mai.
inongonzi mai vakanganisa vana vavo. Saka vedu wee ndinoda kutenda zvikuru, ndinonyanya kutenda vazukuru vangu. Makaita chinhu chinoshamisa vazukuru vangu, makatora mai mukaita navo mukanovarapisa. Mwari unoita kuda kwake, asi makazama nopamaigona napo zvokuti vangadei nevasina kufa, asi Mwari kana nguva yake yakwana anongoti chimira ipapa. Saka murooro wangu akangoti chimira ipapo. Ndinotenda hangu. Maita zvenyu amadzadiwa muna Kristo, ndisati ndabva pano ndine mashoko mashomanana andingada kutaura. Ndinoda kutenda kutsikutsi kwemwoyo wangu. It's not easy zvakabata shumba kubvira mukurwara kwambuya mai Makashi. Maziva pamwe pacho taitozoguma tongochema tichitarisana. Hakusi kuti kuchema kuti munhu afe kana kushuvira kuti munhu afe, but kubatikana, kubudikidza nekubatikana zvakare kunonga kuchiita mumwe. Asi vakaramba vakashinga. Ari mumwe munhu angadai akati wedu regai ndimbofamba, but he remained faithful, focused kusvika pari nhasi vaparadzaniswa nerufu. Ndava kungokumbirawo hama dzangu ngatinamatirei Mr. Makashi nemhuri. It's not easy kubvira panguva ino tangana. Ndinokumbirisa hama dzangu, uye zvakare ndichangoimba muchidimbu ndichingoperekedza mbuya. Ndaigara ndichingoimba nawo pese pataishanyirana kuchipatara, ende vaitomuka chero vanga vasingadi kumuka, but unorwadziwa. Mai vedu kwazi waemote komberere oseme kwazi waemote komberere mare amote matere mare amote matere mare amote basi ere esu vana venyu tino. Ndinokutendai mose vataura. Ndoda kutora mukana uno zvakare kuti Baba
kudhaka vatinavo kuno mberi, baba mazvita enyu nekuuya kuzotitsigira. Ndotenda zvakare brother Ranganai vatinavo mazvita enyu brother. Ndoda kutenda baba Murwira in absentia vamakanga munavo nezuro manheru vakabata basa nana baba vose vanga varipo, tinovatenda kwavari ikoko. Muri St. Canisius mose ndinokutendai, ndinogara ndichiti munondipasa manyemwe nekubatana kwamakaita. Zvinoratidza kuti muri imwe chete uye tina baba vamwe chete vatinovimba navo. Ndokutendai zvakanyanya mose. Kune muri kwaMakaje, Mr. Makaje Shumba, handina mashoko mazhinji asi ndinongoti well done. Nesu tose tiri muno ndinoda kuti muzoenda nemashoko amunonorarama nawo anoti Mwari vanotidananai, garisanai sehama nehama. Hatina mazuva, hatina nguva, hatina upenyu hurefu, nguva yedu ipfupi pano. Ngatigarisanai, tidanane, Mwari vafadzwe nazvo. Vezvichita nevamwe vose vakagona kuputa muurwere hwamai, ndinokutendai. Mwari akuitirei zvakanaka mose, Mwari akurangarirei. Iko zvino tava kuda kusvika pamunamato wefinal commendation, unova munamato wokupedzesera watinobva tatungamirirwa kuenda pabody viewing. Yandichakumbira vachigwamba vazoya kuno mberi vozotitsanangurira mafambiro atinoita pakuonekana nehama yedu. Iko zvino ngatichiitei munamato wefinal commendation. Mwari navoni muridzi wapasi vakava netsitsi unaita ungana pamiso vana venyu kuzoperekedza mwana wenyu nokusvika pamuri. Ndimi makamudaidza, ndimi makabvisa mati kusave nokumwe kwaanonogara kusina dini. Chimugamuchirai achigara nemi varidzi vake. Muregerereiwo zvose zvaakakutadzirai, muchimupinza mumusha wenyu wofara. Munzwireiwo tsitsi, musamutonge muine hasha. Murangewo mambo mukatitonga nokutirana sezvatinofanira kuitwa ndiani akakunduke. Mukati murondorodze kutadza kwedu, mambo zvichemo zvedu hamungazviti. Misodzi yedu mungaishaedani, maziso edu azere misodzi, asi mwoyo wenyu imi Mwari uzere tsitsi. Kudaro Baba, tipinzai mwana wenyu mumusha wenyu worufaro, achigara nokufara navasande vose namadzitateguru ake ose namadzisekuru ake ose namadzimbuya ake nehama dzake dzose. Kristo mambo wedu,
tisvitsireiwo chichemo chedu ichi kuna Mwari Baba imunogara muchitonga navo narini wose. Mambo tinzwirewo tsitsi. Kristo tinzwirewo tsitsi. Mambo tinzwirewo tsitsi. Mupewo zororo risingaperi mambo. Ngazorore murugare. Maria musande hoyo imwana wenyu Mesi. Iwe musande wake newe angere wake muchengeti munhu wenyu uyu. Imi vangere navasande vose hama yenyu iyi. Imi vechizvarwa chokwababa vake makatisiya muri muna Mwari mwana wenyu uyu. Imi madzibaba ake namadzitateguru ake ose navose vorudzi rwababa vake makatisiya muri muna Mwari mwana wenyu uyu. Imi vechizvarwa chokwamai vake makatisiya muri muna Mwari mwana wenyu uyu. Imi madzisekuru ake namadzimbuya ake navose vorudzi rwokwamai vake makatisiya muri muna Mwari mwana wenyu uyu. Imi hama dzake dzose neshamwari dzake dzose makatisiya muri muna Mwari hama yenyu iyi. Mwari Baba tsime rorupenyu, mwanakomana wenyu akativimbisa achiti rupenyu rusingaperi ndiko kukuzivai imi munova ndimi Mwari mumwe chete wechokwadi nokuzivawo Jesu Kristu nyakutumwa narini. Tinokumbira kuti muratidze mbiri yenyu yemwanakomana wenyu kuna Mesi Makazi hama yedu kuti aonane nemi uso neuso. Muregererewo zvaakakutadzirai zvose. Mumuzarurire denga apinde afare nemi navangere navakarurama vose nehama dzake dzose dzakatungamira. Baba nyangoni mumaoko enyu tinoisa hama yedu Mesi iyi tiine chokwadi nechitarisiro chokuti iye pamwe chete navose vakafa muna Kristu vachamuka pamwe naKristu pazuva remhedziso. Tinokupai rutendo pamusoro pezvikomborero zvamakapa Mesi Makazi achiri pasi pano. Zvikomborero izvi zviratidzo zvorunako rwenyu kwatiri, uyezve zviratidzo zvokubatana kwedu navasande muna Kristu. Tenzi nyakunzwira tsitsi, tendeukirai kwatiri munzwe minamato yedu. Vhurirai muranda wenyu musuwo weparadhiso. Mubatsire isu tasara kunyaradzana muchitendero kusvikira tazosangana tose nemi naKristu uye nehama yedu iyi kuupenyu husingaperi. Mesi ndinokumwaya mvura inoera kuti ucheneswe naMwari. Muzita raBaba neremwanakomana naMweya Mutsvene. Ndinokupfungaidzira kuti iwe unatswe nekuchengetwa naMwari. Kunhuhwira uku ngakudzinge vavengi vose nemweya yakaipa.
muzita raBaba neremwanakomana namweya mutsvene. Chakumbira vachigwamba kana varipo uye vepala vauye padhuze. Pamusoro baba, ana baba, pamusoro hama dzaliwa muna Kristo, nguva ine yatakupinda inguva yokuonekana nehama yedu kekupedzisira. Saka mafambiro atichaita tinotanga navari kumashure uko, vari kuleft kwangu, vari kuright kumborambai zvenyu makagara, tinoitira kuti tikwanise kufamba tisingapingiridzani. Tinouya nekuaisle yekuwall yokumawindow toona tobuda. Avo vari ukoko ndoda kuti muzofambawo neaisle ikokoko mupfuura nepanapa moona mobuda. Inguva yekuti tionekana nemudikani wedu, haisi nguva yekuti titore mapicture. Please, tapota, don't take pictures. Vekwaya ndimi muchazopedzisira kuona, moramba muchitiimbira, mhuri ndiyo inopedzisira. You will be the last ones to do body viewing vemhuri. Ndimi munoita the last ones to do the body viewing. Tangobuda ipapo toenda. Ndaikumbirawo maashers itai kuti vanhu vachifamba vauye kuno, vekuDoves uyai mutigadzirirewo kuti tikwanise kuita body viewing. Mazvita. Zvakanaka, vanhu vasati tiwane kupa chikomborero muzotibatsira kuti toenda kumakuva api. Oh, okay. Ainda tiri kuenda kuWarren Hills Cemetery ndokwatichaviga mbuya maita zvenyu. Taura kuti Warren Hills, which part of Warren Hills? Anzi ndekwekutanga kudhuze neku-Provincial Heroes Acre. Provincial Heroes Acre iri pachangotanga kupinda maita zvenyu. Zvakanakai. Vakudzwe baba nemwanakomana namweya musande. Tenzi ngave nemi. Chikomborero chaMwari wana masimba ose, Baba, Mwanakomana namweya mutsvene, chiburukire pamuri, chigare nemi nekukuchengetai zvino nemisi isingaperi. Muteuro wemisa wapera, tochienda murudo nerugare rwaKristu.
muvari uko munofamba nekoko kune kwaya ndaona sokuti zvinonetsa kufamba, saka vari kumasure uko tangai kujoina queue yekuleft tichiuya. Ngatifambei tifambise tisazosvika patinenge tichiita body viewing totanga kumbomira ipapo tichinamata. Moona kuti hamutsikani ikoko.
side.
mbishana kutoda panja